Nhasi ndaita rombo rakanaka rokusangana nomuimbi mukuru weMamtoko Biggerz Wakapiwa, chibaba cheMamtoko. Ndina toko mumapapiro mudhara wangu Biggerz. Biggerz, pane nyaya yewakomana iri kutenderera, wakomana wedu weSungura, mudhara king of Sungura Alick Macheso nemufana wedu wechidiki achangosimuka Ngwazi. Yatenderera nyaya yanetsa mumaWhatsApp social media. Wari kukombeya mudhara nemufana. Munoti kudii pamaalbum 2 achangopinda aya mudhara? Maalbum aya anakidza. Vakagona rume avari vairi. Good. Atora Sungura level to the next level. Right. Zvakutifungisa makare. Nguva yatoka yemoyo. Good one. The late. Yes. Na Baba Shero. Music yainakidza. But nevertheless, ngatirege kukangana kuti mukoma Alick Macheso vapa musoro pegombo kare. Ngwazi ari kutokwira kuti aende. Yes. Tingati mukoma Macheso is the king. Ngwazi the prince. Good one. Mukoma Macheso is the father. Ngwazi is the son. Good one. Tikada kukombeya vairava. Tikuona kuti mukoma Alick Macheso is walk with the walk and tested stood the test of time. Good. Music yavakuisa mazuva havasina basa nemashoko. Vakurova atiri kuti amapiano. Yes, I. Kufadza chaunga chavo. Good one. Chakaguta kare. Vari kupa dessert kuvanhu mudhara Macheso. Vapedza kudya kudhara. Vakaimba kudhara navakiridzo anani. Atizi kushora maki. Maki achiri mwana has got a lot to learn kubva muna mudhara Macheso. Good one. Ende tinomuda kuti timupururudzire. Ukaona kukombewa na Cristiano Ronaldo wasumuka abva paukiti yambada mudhara Macheso eshumba evhondoro nojowa Baba Shero Biggerz. All right. abdhara wangu ichiripo nde aziye kuti ndiri fanatic yamudhara Macheso. Yes ndiri, but Twitter inonzi objective analysis. Chokwadi. Ngatiregei kushoropodza Ngwazi. Iyo mudhara Macheso anombiga. Simba rake shuwa mashoko anawo mufana we. Reipingisi sepingisi. Inoruma. Adizi? Yeah. Asi matrends ako mazuva ano. Mari hachichiri studio. Mari apa live. Good one. Mark anofana kulena a lot from the king. Baba Shero. He's still growing. Yeah. Kana tikada kuenda kudura remimhanzi. Mark asati atobvonde chaakabata. Chokwadi. Asi mudhara Macheso vanogona kupedza gore vakagara zvavo ngoma dzichirira. Aka ndomamirira zvakaita mukoma mudhara Biggerz ka apa mataura shona kwayo hamuna kutaura makarerekera divi 1 manyatsokurudzira mufana kuti munomuziva A to Z mudhara munomuziva, but ndine mubvunzo imi mudhara ndoziva kuti hatina mutukudzi. Kudziyo dzedu dzechinyakare uko ndiri kuona imi ndio kwamuri kusimuka nako mudhara. Munoti kudii mukuda kuteerera matsimba emadhara because ndiri kuona chinyakare chedu chakuraswa, but mimi ndimi akuda kuita ngo munochisimudza. Muri kuti kudii nematsimba ana mutukudzi mudhara? Chaipo patikatarisana napo zvazvinoita ndezvekuti chinhu chese chavanenge uchiita mubheri chakabheterwa nemunhu. Yes. Noredzerwa dzitoriko, vanhu kufanana vari toriko. Unogona kurohwa uchifananidzwa nemunhu usiriwe. Ndozvo mistaken identity. Yeah. Mutukudzi akasiya legacy. Dr. Oliver Mtukudzi. And up to today, we appreciate. Yes, it was through perseverance, endurance, focus, and intensity. Yeah. That's why he died a hero. Yes, I. Mukanya is a great artist as well. And music andoridza iri pakati pe these two guys. All right. Kanya vakashanda vasekuru nanhasi I salute that guy. All right. Saka nino ndingatotserwa matsimba evanhu ava apa murandibudisa goroneri muna Agazi munomu harichatokonzeresa. Yes, tichatongotyoka chatokiti chabva mugiti chipinda muumbada asi ndechisatuta madhara edu mudhara Mapfumo and the late Oliver Mtukudzi nekuti tikurova chivanhu vana ava vanoda kudzidziswa tsika nemagariro. Amen. Zvotipa identity mupawa kwese kwatinoenda kumhinduro mapenyika. Tinotenda mudhara. Mudhara